Hello guys, welcome again to Profile Literacy channel. Today we are going to discuss about 20 disadvantages of working under construction site and or industry or project, something like that. So we're going to discuss it in Shona language so that each and everyone can understand better. So the first one is the physical strain. So it's not about guys, it's not about physical strain up need to heavy machinery tichishanda tichisimudza zvinhu zvinorema, something sort of like that. So mhedzisiro yazvo unozopedzisira muviri wako wakuwara. Tichambotanga zvinoita sekuti zvinhu zviri normal kana kuti zvinhu zviri zvakajarika but zvinenge zvichitodamaja your body inside. So that is our first disadvantage. And then number two, it's high risk of injury. High risk of injuries. So construction guys, in Indian experience something like 10 years working in construction industry. I know muma construction munokuwa vanhu vanokuwara, unowirwa. I think zvakawanda zvaita kama construction, kuvhunika chako munhu unokwanisa kudonha pamusoro peladha uchiita construction yako, maybe uruda kupenda ukura pamusoro peladha wodonha wochoka ruoko, and at some certain time pamwe vacho zvorina maproper documents company haikwanisi chero kukompensate after wakuwara. So it's another disadvantage, that one, which is number two. And then number three, exposure to weather. Guys, mabasa edu mazhinji tinoshandira panze. For example, I'm a steel fixer, tunoita zvekusunga simbi. So most of time, in fact, like 99.9% of our job tinoshandira outside. So zvatichiita tichisunga simbi tichisungira panze, kuchipisa kuine wind, kuchitonhora. For example, last week here in Cape Town, the temperature was roughly 42 degrees Celsius, and we were somewhere called Franschhoek there. Taishandira panze pachipisa, takabuda ziya, but no matter what, murungu yangu kuti guys, ndikuda basa rangu ringe done. At the end, takakona complete the task, and the boss coming and shouting for us, why guys didn't finish the job? And we're trying to explain, but apana chakakwanisa kusenza. So it's one of another disadvantages of working in construction industry, which is number three. And then number four, there's what we call long working hours. Guys, muma construction we instructed kuti tinofana kunge tichimuka kuma 4:45 or 4:30 tinge tichienda kubasa, while least in mamwe mabasa vanomuka maybe 4:45 or 7:30. Imagine uchimuka na 4:45 or 5:30 kuti ungochienda kubasa. After that unosvika pabasa maybe na 7 o'clock. After usvika pabasa na 7 o'clock moshanda, hakuna break, mopiwa na lunch ya 45 minutes na 12. After that mamwe maindustry mazhinji anoshaisa na 4 or 5 o'clock. Isusu kwenye konzi guys, kana musina kupedza papa muchaisi, mamwe makampani ari very poorly managed, mushanda tu anakusvika na 7 o'clock muchingoshanda, hapana kana overtimes kana muchingobhadharwa ka fixed payment kako, of which that ka fixed payment kantori kadiki already. So it's another fourth disadvantages. And then let us go to number 5, job instability. If we talk about job instability, tokureva kuti basa harina kunyatsa kugarisika. For example, unochita nezveplumbing, wotogwa necompany zvisiri kana permanent, nogona kushanda vanokutora vachida kukushandisa as a labor force, woshanda something like 4 days wodobhadharwa, basa rapera wombogara zve kana kutorese kunogara sana Cape Town utina marobots ndomaketa basa guys. So it's another factor which is a big disadvantage of choosing construction work as your full-time job. So ndeimwe iyoyo. Toenda pa number 6, health hazard. Guys, apa ndo one of the main disadvantages of working in construction. Dust, let's say murunzi guys, kana kuti for example asbestos. Guys, murufana kuti mubvise asbestos. Do you know kuti asbestos anokwadza? Old asbestos akakapfurira naimba imunzi. Guys, you have to remove those asbestos musina na PPE clothing yakakwana yekuti munge muchibvisa asbestos. Zvinopedzisira zvaita kuti uzobakana na TB vana asthma afterwards, of which it's a big disadvantage. Sometimes you're working on dust,
muri kushanda muchikliniswa muchiranga nesimende hamuna mamask, you end up not feeling well, you will end up in hospitals. So these are some of disadvantages of working under construction industry, which is number 6. And then number 7, dangerous equipment. On dangerous equipment, they use dangerous tools kushanda mumabasa. For example, unoshanda nechainsaw. Chinhu chekuti hongu unogona kunge wakuri skilled, but each and every second uchishanda nacho, you have to be extra skillful. Because even if you have 10 years of experience but working with a chainsaw, any day anyhow unokwanisa kuzviremadza kana kuzvicheka gumbo uchicheka kana muti unacheka kana something. So it's some of the disadvantages of working under construction. And then let us go to number 8, fatigue. I think this one inoitika chero kubhora kushanda. I think I can explain better because I'm the ndakambo experience at that. Guys, I used to work in construction, but it was kumix dhaka, but it was kuplaster or something like that. Ndakapesera ndonzwa mumajoin mangu muchipera power intersetting like ndikurohani cramp. Zvose zvaikonzerwa nekushanda very hard, of which ukashanda mushando wakata so you will not end up with a good health. So it's one of the main disadvantages of working in the construction industry. And then from that, we're going to number 9, limited career growth without skills. Without certificate or training, growth can be slow. Guys, I think you all know about this. Tose tangobva kumusha takabereka tumasecho tedu tichiuya kuno kuzotsvaga, and vazhinji vedu takabva tisiri skillful pamabasa takuita nhasi. Unotozogaina skill zvichibva neconfidence dzako dzekuda kudzidza kana kuti shuviro kana kuti ungwaru, because takada hatina kufanana mukungwara. So shungu kazhinji lese paruvanhu nezvekuvaka unotobva uchitanga uri sedhakaboy kuti uzonzi wagona kuvaka. Vazhinji vanotora zvekuma 8 to 7 years uchimbosinda dhaka, 1 hauna mapepa, 2 hauna na skill. So zvinonetsa kuti ukasike wabata skill muconstruction industry kana usina ma-qualifications kana ma-papers. So it's another disadvantage, that one. And then from that takuenda pa number 10, low pay. Guys, varume vose vamuona kana kuti vakomana vose vamuona kuno muchiti warwera kujoini waita sei. Kutaura chokwadi, mabasa mazhinji emuconstruction haabhadhari, and most of them anoshanda kurwadza acho ndo asingabhadhari. For example, munhu anoita zvekukanya dhaka, munhu anoita zvekukanya zvidhina, tumabasa toto guys takambobva nako kumunga kunaiko. Tumabasa toto hatibhadhari guys. Munhu unoshanda kusvika pakudambuka mabhuruku akuita mvenge but unasa kuti basa munhu unoenda kubasa January December 365 uchinda nemugore nesvondo nemaweekends. But guys, mabasa mazhinji emuconstruction haabhadhari. So choose wisely kana uchiita zveconstruction. You have to choose wisely kuti uri kuda kunge uri pachinzvimbo chipi, and uri kuda kugaina which skill kuti ukwanise kuwana rumare ruri better. Chero kurobhana chako unogona kushanda kana kuti 2 weeks, yosvika 2 weeks hauhori. So you have to choose wisely, guys, there. And then we're going to number 11, travel requirements. Kazhinji kwacho apa ndoda pa an example kana Gauteng. Varume vazhinji I think they can know kuti Gauteng munoshanda vanhuwo, munhu achahana namota achiitira kuti guys tofanira kusangana kunzvimbo yakati, munhu unofanira kuzvikwidza pamari yako shoma. Zvabva munhu anoziva pa low pay unofanira kunge uchibudisa kana 40 rand, which is 20 rand kuenda 20 rand kudzoka, wobvisa pay yako yagara futi iri shoma, which is a disadvantage. Zvasiyana nekuona Cape Town, at least kuri better. Varungu vazhinji vane matransport, vanenge vachimupika in location certain points, maybe Paseko kana somewhere. But in most cases here in South Africa, as an example, you have to pay from your own pocket kuti uzviindise kubasa. So zvonhu zviri disadvantages. Tobva pakuenda pa number 12, lack of job benefits. Remember mabasa tiri kushanda tishanda macompanies ari illegal, mamwe acho hatozikanwi pamutemo, hapana na one munhu ari registered pabasa. Ukakuvara havadzipindi idzodzo, hakuna zvinonzi i-weekend, saka i-holiday. For example, kune maholidays
munoenda kubasa because of a holiday as vari varibhadhabwe hakuna chinonzi bonus achibhadharwi kazhinji kwacho manoshanda chero maovertimes andonetsa kuti mubhadharwe. So it's one of the biggest disadvantages of working in the construction industry, guys. And then come from that, number 13, exposure to noise. In the construction industry kazhinji kwacho munoshanda under heavy machinery dzimwe dzine noise. Munoshanda negrinder full day, munoshanda negrinder chakane mudhuru, which will end up damage your earrings, your ears, because usingachanzwi uchishanda nemazimushina anonyangadza, kushanda nestamp, kushanda nzvimbo ine maheavy like for example kushanda kuita zvekuputsa mudhuru, machisels, maconcrete cutters, ofuti zvimwe zvinodamage health yemunhu, stability yemunhu inodamageka. So guys, choose wisely when you are choosing your lifetime career. And then from there we're going to number 14, which is seasonal work. Seasonal work apa vari kuzama kutsanangura pakuti mugona kushanda like izvo wanzati kana kumapurazi kuti basa rinonzi robuda kuti in a certain time of a year, maybe in 3 months time ndo panobuda basa renyu, moshanda pa 3 months time. Rikange rapera basa renyu mawanikwa muchishaya basa, izvo zvobva zvakoza kuti unge uchichinja nzvimbo, kuti unge uchichinja pekugara kana location kana somewhere, of which zvinhu zvisiri very stability pa normal human being kuti wambojaira basa wakuchinja kuenda kune rimwe wakundoora another certain type of payment wanga wajara iyi. So ndezvimwe zvinhu zviri disadvantages, so you have to choose wisely. Number 15, pressure to meet deadline. Mabasa mazhinji anotora nema penalties. Muchishanda certain project munonzi guys, building amuri kuona here tine budget yekuti munofana muri kushanda muri 20, you have to finish this building in 20 days. Moshanda that project yobva yaita for example yobva yaita 31 days yakanzi in 20 days. Izvo zvinobva zvakosta kana kudzingwa kana kwa supervisor kana kuti manager kana achinzi wakona basa. Ivo varidzi vecompany they don't want to investigate kuti kachambane vokonzesa kuti basa ringe richipfuura 20 days ichi, zvinobva zvava neless investigation, but vachina kukosha kuti basa rakanzi rinopinda ne 20 days, of which munhu akaripa that certain timeline is inexperienced about giving a job a timeline. Mokuta that timeline munhu mokuta zvobva zvakonzesa kuti vamwe vadzingwe basa, company yodzingwa basa. So that are some of disadvantages of working in construction, guys. From there we're going to number 16, risk working height. For example mabasa akaita sawa mune muchinzi guys muri kana kuzopenda mudhuru on a skyscraper or maybe on 17 floors, mufana kundopenda mudenga number 117 floor. Zvinogona kukoza kuti kana mumwe asiri very experienced unokwanisa kudonha kumusoro ikoko, kana kudonha chero kwescaffolding muchidheka kuti 4th floor muri mudenga, umwe munhu anoko haasi very experienced. Remember kuti uzova experience wakatanga usiri experienced, so mukufamba unogona kudonha uchibvisana kuti unge uri professional unokwanisa kudonha. So it's one of another disadvantages. Kushanda paroof uchifamba muri kumatanda eroof aya, you have to be very careful and that job is very risky. So coming from that, we are going to number 17, limited work-life balance. Mabasa construction kazhinji kwawo unoshawa chero nguva yekuti unge uchitandara nemhuri yako. For example unochinzi udiwa kubasa unofana kumuka na5 uchishayisa kuma 5 manheru, obva matravel something like 2 hours, unosvika kumba kuma9, wabva pamba manheru uchidzoka pamba manheru, wonzi Saturday uri kudi kwakubasa, unoona. So vari pamba unowanikwa svondo unokwanisa kuonekwa nemhuri yako. So chindudza kuti after 20 years apo unowe nemukadzi nefamily, mwana inoenda unokwanisa kutozopedza mwana pagore akuona kuti full time, kungasangasa madays ane akuona mwana kana mukadzi anyatsa kuona full time. I'm not meaning kutaura masikati daylight, tonaparidza madays anoita kana kuti mwedzi, mwana wako akuona full time mwedzi only pagore. So meaning kuti after
12 years mwana wako anenge kana mukadzi wako anenge anatsa kuona full time maybe gore, which is a disadvantage. From there, number 18, which is repetitive task. Apa like repetitive type tasks apa they are trying to say kuti kuramba uchingoita chinhu chimwe day in and out. Let's say for example you are a plasterer, asi ungoplaster mudhuru, mangwana ungoplaster mudhuru 4 years uchingoplaster mudhuru, zvinobva zvadamage your health and your mentality and your focus also. You will end up thinking like plastering the walls is the only job here on earth that can make your family survive, which is not good. Munhu must have some skills. 13 different types of skills. Naso waita ichi mangwana unowanza kuita ichi kwa mangwana kuita ichi ndokuti ukwanise kuona kuti how life can come from this point to this point. So that one is a disadvantage also. Number 19, workplace hazards. For example, mimi ndishanda panzvimbo iri kudheka paidimba concrete, paunobvisa zvimapuranga zvako zvine zvipikiri ipapo unokwanisa kutsika. Let's say muri kuchishanda overtime reina pane zvimapuranga zvine zvipikiri muchishanda, unokwanisa kutsika munhu ukakuvara tsika chipikiri wokuwara. So it's another disadvantage. You have to take note about that. And then the last one, which is number 20, dependence on contractors. Guys, do you understand this disadvantage, which is number 20? Dependence on contractors. Guys, as a normal human being, usa depend. If you they say contractors, they are meaning munhu akangeta useni ndinenge ndavhura kakambani kangu, for example ndondo tora nhingi nanhingi voita 10 nhingi nanhingi vavo ndo vakudependa kwandiri. So inini as a human being ndine certain goals anguwo ndikufunga kuti maybe aine gazinga zvapa point A pinda pana point B ndikaona mari akati andinoda kurega zvindoita izvi because ndaassessa ma disadvantages, but ndichiassessa zvo andiudzi vanhu vandakataura kuti vashandire basa ivo they are fully dependent on me kuti no takatotema yeye profi unoita kuti mhodzi dzirarame. Indomuka mangwana ndakachinja kana mangwana ndakafa chero kusungu kana kurwara chako ndikarwara inini kana ndikafa inini, for example ndakosta vanhu 10 vandoshanda navo vane mafamilies ari kumapendeketa avo. Uyu 1 pandori nefamily kana kuti 2 mukadzi wake vana mai vakadependa paari. Uyu sande ndikarega ndikarwara ndikafa inini ndakosta almost vanhu over 100 vanga vakadependa through inini zvofamba nemachannel. So is another disadvantage. So what I can say for today, we stopped there. I think everyone have your own choice, and this is just an advice. I'm not meaning to work on construction is too much better, but these are some disadvantages you have to take note when you are choosing your lifetime career jobs. Thank you guys. See you on the next video. Please subscribe. All you can see this channel is still small, and to grow bigger it's only you guys. So we appreciate your time and thank you for watching. Bye.